Saka Killer T ari kuda mari? 3 wire. 3 wire kuridza how many minutes? 1 hour. Ah, anokwanisa 1 hour mfana uyo. Amen. Ah, hakuna zvakadaro, angakwanisa 1 hour. Sniper 2 hour. 1 hour. Anokwanisa 1 hour. Achiimba ari 1. Oh. Ko kune mapulo kadzinonakidza dzinorowa na 10 minutes. Ko wati Freeman anoda mari 4. Sniper 2 wire. Killer T 3 wire. Tonde pana ni futi Jalava Jalava anoda mari 2 wire. 2 wire. Azenoki here zvanoita. Ko Princo Spice Hapana ma 50. 50. Ko Ricky Moto, Ricky Fire Ada wire 50. wire 50. Ko T Makwikwi Hapana ida. ukuti vapfana wako sefu kati adiwo mari. Eh? Arikuya service. Yes man. Mazvinzwa ere mavhu. Anosvika komla. Mafesi anenge achisapota. Haazoshayi haashayi bhaza haibhaza. Ko Ras Pompi Hayi anowana ka 50 kani. Kamfana. hazvina kana brain. Mafesi awo. Aiwa iye anga angasipo kapa akatozoita zvekukwaniswa. Ko Lady B. Why? Bagam. Lady B ampiwa. Uri bo. Bounty Lisa Ah 50. 50. Ko MC Heavy 50 dollars. KC Jones ndani. Ndiwa ndoridza nayo. Ko Chiki B. Ah isusu tiri papero. Ndiyo Chiki B wacho. Iye mdara jini. Munoridzira kupi dread? Super level. Super level. Iri kupi? Muri mutauni. Yaimbonzi chii kudhara? Yakambonzi Agani. Vanga vachiri vadiki kana chikidhira tozomboteza. Ruma yainzi Rumors kana kuti Agani Center. Vairidzira Jabi. Inhambani muna Chinhoyi. 120 chii. Kunetsa kwachona ndovambo. 120 muna bata flyer yako shamwari. Nyatsoribata zvine power. Ndokwaita competition nejokes. Kings of the Dancehall. Yeah. Yeah. Kings of the Zim Dance. Ndokuti mune muriko. Ah, Ndara mune muriko. nendisiko. Ndara tiketi renyu tinaro. Awo ndipe tiketi racho ndinowe. Yeah, saka mangwana ndiuya naro. Winza tiketi because handifambe ndiri one munoziva. Yeah, tinoarisa ndogadzira. Nogona kuya nevhidhiyo yangu futi. Yeah, tisangogadzira. Tozovarova pa. Apa tanga ndogadzira matiketi. Because handidi zvokuya zvokuzotanga Kuti pane vangani. kana wakangoita 5 chete. Yeah, 5 yeah, 5. 5. Because handidi zvekuuya kutange ndisina mari. Aiwa hama. Ndokupai tiketi. Tanta anga achitiziva kuti uri kumujairira futi saka ini usatijairire. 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 Dzokera umba kwenyu. Dzokera umba kwenyu. Atora ndichiite. Chero murume wangu aripo. Uyu. Pana paunozobudisa kuti handiri ndega. Hure, usanditore vhidhiyo. Inini manje. Iwewe hure. Wani munhu wefoni unza chinhu tombopedza. Unopenga here? No, haiwa usatongesa kutaura. Iwe nyarai. Hey, Ndiri hure ndaita sei? kwauzere mino. Oh. Chidzokera kuCanada kuti bhowa. Ah, Dai tantana anga asipo unoziva zvanga ndichikutaurira nhasi. taura. Aiwa murume wako aripo. Haiwa nedhiri rakaneta. Wauya nedhiri Wakundipfudzisa sini rangu. Wauya nedhiri. Wako aiwa kani. Iro ukatitengesa rinodhura fanira kubhadhara mari kahwani kairi inoteiri. Murume wangu mino. Uchitaura zvekunyadzisira. Oh. Ah, handizvo. Kamere reswiti. Svika kuCanada. Uchipenga. Handira mari kupedzera. Yatimbopedza mahaiwa umise murume Mati wangu chii? nawa. Aiwa, Aiwa. Anopenga Fanira wazvo. utakuudza. Hanzi unopenga iwe nemurume wako. Ehe. Unopenga iwe. Hey, Chiki B again tadzoka kwawe. Nenda. Hanzi ndiri hure nehure. Ah, andiziya zina. Ihure. Saka pahure anoziyana ruda. Awa, handisi hure iroro, ndo hure rinodzikisira inini. Kana nemi John Shop. Yes, Rasta. Harisi hure here? Wakutya. Hazvinzarwe. Last vacho vachiri padhuze. Zvitaurwe vanhu vacho vari padhuze. Zvinozokonzeresa. Ah, maita bo boys. Samson. Maita bo. Akawanda. Chikibi. Big respect. Yeah, I respect.